mwana wangu anonzopeta anouya pano pachechi. Zvakanga ari tichitanga kusvika pano patakambouya nezvaave. Ane kuchinja kukurusa, da kutendawo tenzi Michael. Mwana anga asingagone kana kufamba oga, asiye oga kuchechi nekudzoka kumba. Foni chaiyo anga asingagone kushandisa, asi iko zvino akubatawo foni achiziva kuti ndinodai. Da kutendawo tenzi Michael. Da kutendawo mzimu unoyerawo pano. Pakanzi ndiyana nekumba kwanetsa nemakiti. Pamusha pedu panga panetsa, pamba pedu nemakiti nemadzinyu singanzwisisike. Zvimwe zvaichema sevana vaduku, zvimwe zvichirwa. Ndakasumuka ndikataura kuti ndekwedu kumba kuri kunetsa namakiti. Ishe vakati hazvifane kuita saizvozvo. Kubva musi wacho kusvika nhasi hatisati tamaona. Tenda mweya mutsvene wepano tenzi Michael. Makiti nemadzinyu. Inyaiwanda zvakaita sei? Kana makagara kudai achingopinda nepamuri nyangwe nekumakumbo tichitoti madzinyu kuwanda kudai. Tikati torai karenda yangu iyi. Endai munocherera pachivanze. Takaita saizvozvo. Tatozorora iko zvino hatichamaone kunyaudzwa kuye hatichakunzwa. Aiwa hatitendei Mwari. Akafonerwa kumusha munin'ina wangu arwara. Aibuda ropa mumhino nemukanwa. Atofona achichema. Ndikafonera futi Ishe. Vakangondipindura vachiti ndazvinzwa. Asi izvozvi zvava kutotaura kutofamba. Munin'ina abaiwa. Hazvina kumira mushe. Akutofa. Ari kubuda ropa mukanwa nemumhuno. Atora iti. Tumira zita rake. Ndazvinzwa. Apa muna kubuda ropa remukanwa nemumhuno. Obvanzwa shoko randazvinzwa. Saka kana usina rutendo unoshaya kuti zvinorevei. Saka ndindoziva zvandoita. Kana ukanzwa ndichiti ndazvinzwa, kuronda kuita zvandoita inini. Ndobva ndatenda inini. Ndakaita 3 weeks ndichibhilidha vanhu vaMwari. Ndaiti ndikararama chiraitota ose. Asi Ishe vakandiitira munamato marimwe zuro pafoni. Iko zvino ndava right. Unenge wabhilidha. Ukaona munhu akuchema nekubhilidha. Panenge paipa. Asi Mwari wedu ndiMwari akanaka. Anongoita minana nenguva yaanoda. Inana